Ichanel yemashuwa pazvese. Mbera harisi guwa yaita vagofara vanga vakasuwa pazvese. Marabha asati apindira. Ah, marabha. Unotumire marabha. Ane mawende. Ndakapfupi, kozi ndiri karefu. Baba. Parajusa ari kungopara. Ndikazomuburitsira yangu uyu. Saka iwe unodzima chii? Waisa 1-0. Asi agone. Anoti dho. Aiwa, anogona kuti dhii but pazvikubuda napo pavende hazvibude mani. Zvinobuda. Hazvibude. Kutadza kuti song jalafu. Kana singabude nga. Ya, ya, ita so jalafu. So. Aiwa wati so. Ita so. So. Song Jalafu. jalafu. So man. So. Ita so. Ita so. Ah, so. Akapa license yemavende ndiyani? Andakoma license yemavende ndiyani? Chairman. Iwe ndowakapawo license yemavende. Handina kumbomupa mari. I want to drink before with that is nonsense. Taura chirungu chaho chigone siyana nazvo. Shamari, inini I'm ndini ndini and I don't speak English, but I produce my own English. Unoproduce. Eh, ini ndinoproduce ndakatoproduce kuHarare Gardens pa chibaba baba chichiimba uko. Ndakatoproduce. Apa apa uri kuimba nditi. Chitaura tinzi. Usazondiomesera But kachibaba. iwewe Wanzwa pili. chibaba unonetsa chibaba unonetsa. Baba. Hanzi ukuimba. Chitaura manje. Chitaura. Eh, apa ndakutaura but Apa wakuridza here beat manje. Ava ava ayo ayo apa ayo kuri kuti titaure. Chibaba chibaba chibaba. Zvoda Fantan aripo manje. Zvoda Fantan aripo. Yakunoka. Shamari. Ndozvitenga baba. Ndikubira muchana. Chakupanga chete. Ndikupohwa. Chibaba baba. MTV. Plus ukonayo. Ungobuda MTV usina kuti ndiri muridzi wetu. Ichanel yemashuwa pazvese.